zvinoda kunograwayo ndakanotambura ndavamwari nesikomwa zveafrica achiti ndidzokera kuchechi ini ndikati ndidzokere kuchechi ndikarota hopedzo dzomwedzi wese ndofunga ndakangojamba dzinenge 4 days chete chikudzokera kuchechi yakazoti iri friday mauro chimukari saturday kubva ndarotambura ndavamwari nesikomwa zveafrica achiti ndidzokera kuchechi zvino kuseri kwacho handina kuda kudzokera kuchechi ndikati ndingabva ndingadzokere kuchechi ndava ndatotanga kutoputa mbanje navamwe ndakati navo asi zvadaro ndakatemwa nemusoro kwakurara ndarara ndakanotambura ndavamwari achiti tidzokera kuchechi saka ndakabva ndamumuka ipapa ndakanokwanisa kugeza hana yangu yakarova zvakanyanya kwakuenda kuchechi ndandiri kungeta ndakuenda kuchechi kungeta 9 kuchechi stand ndobva ndasvika kuchinamata netsirondi zvino ndasvika ikoko ndikareurwa ndikasungurwa ndakaudzwa ngabva asi pane imwe chechi yevanhu vakapanduka vanogona kuzokutora pamberi apo saka unofanira kugara pangwarira saka ina ndausa musoro nekuti ndakanga singazozwisise ndakadaro ndakarota mumwe musi chimungaiti chipiri ndakarota handiri kuchechi ikoko ndichinamatisa saka ndanamatisa ndakabatwa namweya mutsvene kwakuchimuka kuseni ndakabatwa namweya mutsvene ndapedza kunamatisa paya mwoyo wangu wakatanga kurova kuti pano pandiri panapa hapasiripo saka ndakabva ipapo ndichita zvekutiza bhishopu ngonwa zvaakandaiza akati uye dzoka ndikaramba ndichitiza ndikati hapasi pangu apa hapasipo pandofanira kunamata zvadaro ndakazorota mumwe musi muranda wamwari wesikomwa zveafrica achindiratidza chechi yetheafrican apostolic church achiti chechi ndo ine board of trustee akandiratidza akati muranda wamwari wesikomwa zveafrica akandipa mafoni mairi akanga ane samsung akanga akafanana akati bata mafoni aya ndikabata mafoni akanga akafanana pakuona asi imwe yakanga ine weight imwe isina zvevanhu uchitarisa mafoni aya anoita kunge ose ari chaiwo asi pane imwe isiri chaiyo ndikazvibata ndikazvinzwisisa muranda wamwari wesikomwa zveafrica akaendera mberi achindidzidzisa nezvechechi akati chechi inotungamirwa nemuranda wake Ernest Pomwa zveafrica akanditaurira nezvirevo zvinoreva mazita ake akati zita rekuti mamvura izita reflesh yatinayo panyika akanditi zita rekuti Paul izita rokutumwa naro reivhangeri yaMwari yapamazuva okupedzisira akanditi zita rekuti Ernest izita reungirozi rokudenga resarafimu yangu inorwira vanhu kwose kwose ndo inonzi Ernest saka vanhu havarwirwe naPaul kana namamvura asi vanorwirwa naErnest ndiye vanoona kwose kwose ndo sarafimu yangu ndakazoratidzwa paita glazi muglazi imomo ndakaona mune zviso zviviri chiso chemuprista Bishop IT Mwazha nechiso chemutumwa Pomwa zveafrica asi ndakaona chiso chaBishop IT Mwazha nechemuranda wamwari wesikomwa zveafrica chichisanduka kuita chiso chimwe chete saka ndakazo waedza ndakapepuka ndikanamata ndikati zvino chechi yakadai ndikaiwana kupi ndo pandakasangana navakadzi verwadzano uri musi wechipiri vachibva kunamata ndikati anamai munonamata chechi ipiko nokuti vanhu vose vandaingosangana navo vaenda kusindo ndaingoti no chechi ndasangana navo ndikavabvunza kuti toenda kuBOT ndakahora ndo chechi iri kuya yandikutsvaga ndo pandakaenda kungeta ndikanoreurura ndikasunungurwa saka chinhu chandotenda pamberi paMwari Mwari wakatuma Paul Mwa zveafrica akandirwira uye akandiratidza chechi ari iye kwete nekuchenjera kwangu kana nekuziva kwangu asi kuri kuziva kwaMwari nokuti ndakanga ndine dambudziko rakatanga 2020 rekuti ndakangotanga usiku kuvhumuka kwe saka ndakavhumuka zvakanyanya zvekuti pamwe pacho ndaizogona kuvhumuka ari masikati ndaizopepuka vanhu vakandisungirira kuti mandisungirei ndozonga uchipenga saka ini ndakaramba ndichitanhano chizviramba kana ndaita zvakanaka ndaizviramba kuti hazviite kwakuzosvika pakunditora vhidhiyo kwakundiratidza vhidhiyo asi ndadzoka muchechi rakatumirwa muranda waMwari Ernest Pomwa zveafrica pamazuva okupedzisira ndinorara kubva kuma8 kana kusvika mangwana kuseni handichatozive kuvhumuka ndotoona mwone ndakarara navo ndichitovamusa vanovo vari kuvhumuka saka ndomutenda Mwari akatuma Paul Mwa zveafrica akandiitira tsitsi pamazuva okupedzisira
kudzai Jehovah, kudzai Jehovah.